He ndakanzwa nerunyere kupe kuti kandivava vakamedza sindo woi woi kana ndaenda ngaiwa musandi cheme ndono teura ndono teura ngaiwa kuna mambo aiwa ndono teura ndono teura ngaiwa kuna mambo kuna mambo kuna mambo kuna mambo ngaiwa ndono teura. Yo, yo, what's good, people? I go by the name Taylor Wayne, aka the GT Rapper. Keep watching Rising Stars, the Blessed Media. Bro.